Manika lady. Get ready. Palenga pachijambwa maspika. Asipo hapo. Aningashka baresipo. Icho kwa muri ya Zimbabwe. Nasindaka pakata nasindaka takura. Uya swendine ma updates andina muri ya Zimbabwe. Ndakataura nyaya yekuti ku Epworth Epaton Park murume akadzingirira murume mumwe achiti ndakakupa $5 yangu uye zvendika kutengera doro nasi ndiri kunzwa kuti iwewe unofanira kunge uri mukadzi wangu asi vese vari varume vane vakadzi. Murume akatiza akazoona kumberi kwake kuno mumwe murume akazopedzisira kunzwa ipapo akazongoona akarara ari pambedha ari mumba achibviswa hembe neumwe murume kuti aitwe mudzimai. Zimbabwe update iripo ku Epworth kana kuti nyika ino yeZimbabwe hapana pasina inonzi ZRP, Zimbabwe Republic Police. Vakomana ndiro wanzotaura slogan yekuti avamire 3 minutes vasina kukwiridzira trousers kugadzirisa band. Tinotenda nebasa riri kubatwa nemapurisa baba Isabella. Saka mukomana uyo akabatwa murume uyo akabatwa ari mukati yamirira kuenda kukoti kuti anotaura kuti iye nemhaka yei aida kuita umwe murume mukadzi. Ku Epworth ndokunani zviya? Ndokuna Constable Gwena netimu nana Stole ndianenge ari pamadhokezi. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndinayo muri yeZimbabwe yandakwanisa kuti ndiri mukati mekufamba yenyaya yebitterness. Kana chiti bitterness kune mumwe munhu anokuudza kuti sezvo ndiri kuita izvi because of bitterness. Ndine bitterness, ndakabatikana ndakagumbuka. Saka bitterness iyi kwandaitorera iko zvinozvi inyaya yeumwe mukadzi akabatwa akarara achiita cheupombwe nemurume asiri wake but iye ine murume. Tell you what she will be for. Zvakataura padare zvakaudza hama dzemurume zvakaudza hama dzake kuti nemhaka yei ndaita izvi ibitterness izvozvo ndo zvaita kuti uye pano. Rikiti vo vanoteerera Nhepfenyuro National FM vanofamba nechimuti kune vanoziva nyaya yeshoko rokuti sinyoro. Nyaya yesinyoro iyi apa richade kutaura zvakawanda. Ndoda kumboti mukoma KB vanoziva vanoteerera Nhepfenyuro kuti ndakambotaura nyaya yekuti sinyoro yaive nyaya kachidimbo kuudzai chete timboona vateereri veNational FM. Baisapio longorai muri kuona zviri kuita WhatsApp platform. Sinyoro Rigiti vo ichokwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nokutsudzura dziri kuitika batibana wose nyika ino. Paka chiredzi chiri kuti tani. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndapindira ndiri panzvimbo yepachiredzi zvaitika muri yeZimbabwe paita mwanakomana nemukadzi wake vari kugara vane mwanakomana wava ne7 years yokuberekwa ari mwanakomana bati mukomana uyu anga achigara kwaambuya amai vababa agara ikoko ndokubva kwedzibwana ari kunetsekera nekurwara ngaambodzokera kune vabereki vake but mbuya vairamba nawo vachiramba naye kudaro baba vakazopedzisira ivo pachavo vaenda kunotora mwanakomana wavo ndokuuya naye pamba zvikanzi ndoda kufamba nawo but pane shoko rakabva kuna mbuya nhai mwanangu bhosho unofungidzira kuti iwewe marapisiro aunoita nemarapisiro andioita zvakasiyana here asi kana zvichinetsa ndezvokuti unongopa inini mari ndorapisa mwana inini ukamutora kwandiri zvinoreva kuti hausi kugutsikana nekurapisa kwangu kana kuti rutondinanga kana kundipomera kuti ndine chandiri kuziva pamusoro pekurwara kwemwana uyu. Daniel Shiwiri Pinifo wakachiwemba mwana aichengetwa aigara nambuya nagogo mwanakomana hanga akura sei 7 years kuberekwa makore manomwe 7 years. Ichokwadi vaenda kuno muti vanobva vagara naye mwana paakadzokera kumba mukoma KB kunogara ambuya nekunogara baba nemuroro wamai wemwana uyu ivhileji rimwe chete hapana kusiyana kana ne500 meters vari panzvimbo imwe chete mune mwari kwake but baba vanotoziva mwanakomana anotoziva baba vangu vakafa amai vangu varuko ende mwanakomana uyu ndiyacho ri bread winner wamai kuti amai vadya here ndokusaka vakapa muzukuru mwanakomana wekutuma. Papa pati mwanakomana paakaendeswa kumbe kuvabereki vake akabva ita day 1 day 2 day 3 rechifo ndobva shaikwa mwana achaonekwa ndokufunga kuti adzokera kwambuya vake. Amai kumagunde amai kumagunde jekesa musutu kumagunde kufambako vakananga kwa mama kunobvunza kuti mwana haana kuuya here kunoko wokushaikwa kudisappear aiwa hasi kuonekwa noti kufa hasi kuonekwa amai mwana zvikanzi hamasi kuona mwana
Mazwanaka. Amugone kuseketa vana imi. Ndirakuuzani. Ndinakuuzani kuti siyai mwana pano. Yes. Mwana iye ndiri kumuda. Ambuya ndova kutopenga. Vakutopenga muchemberi. Ndiri kuda mwana iye. Wo. Vane mazwena muri matsotsi. Mwana mamutira muna chinangu aka. Ndova kutopisa vabereki vevana. Maendesa kupe muzukuru wangu. Maendesa kupe muzukuru wangu. Ndomuda pano. Ndinoita kumapurisa chokwadi kuridza meri kuti kwatso. Mai we. Muzukuru wangu. Ndokusaka matora mwana uyu. Mamune urongwa mukadzi nemurume. Matengesa mwana. Hey. Ndiri kuda mwana iye pano. Vagara vati vi. Mwana atsvakwa, mwana atsvakwa, mwana atsvakwa. Zuva rakunovira mukoma KB. Mwana ndokunoonekwa ari pasaidi perimwe gwenzi. Akarara. Mwana akatofa. Oh. Mwana akafa kudaro. Ari kutoonekwa kuti mino yakatodyiwa senge idyiwa nembeva. Miromo yakadyiwa. Pasi petsoka pakasimba pepe pakadyiwa. Mukati memaoko makadyiwa. Left hand yake yakasungirirwa chuma chiri muruoko che black and white. Asi mwana uyu anambogara kadaro. Handipa hembe dzakapfeka. Ana kupfeka kana hembe imwe chete, anambopfeka kana hembe pamuviri wese. Akasangana hembe imwe chete yanga akapfeka. Anga akapfeka hembe yemukati. Yandiroshevedzera kuti mini brief. But mini brief imanje. Vanhu avana kuziva vakati hembe ihombe. Haisi zira rake. Endi yachoratidza kuti kuti kwane mwana uyu yakatosungwa side. Kumbo 100 rakapinda, kumbo richichibva rapinda, ku west uku ndobva yasungwa. Zvikuratidza kuti munhu anga achitosunga uyu. Kuti ite sei ikwane. Masosha akazara mwana. Mwana. Ambuya ava vanova ndivo vaichengeta muzukuru uyu. Vane vana vanokwana kuti 3 chete. Vasikana 2 nemukomana 1. Mukomana 1 ndiye ane mwana uyu. Ende mukomana 1 uyu ndo first born yake. Zvadaro mukoma KB mwana wanu wakadaro. Mwana atombobatwe. Ngakuziswe polisi. Ngati sei ngakuziswe polisi. Shukuru ndigareni ku polisi. Vana sisi vemukomana uyu, vamwe vana sikadzi vaamai vakuti anzwa dzedu mwana wakari kunzoshaika. Handi tinoona tashedzwa tinoona kuti muzukuru wedu chichaitika. Vari kunosvika paipe. Wani mwe mwana chinosvika ipapo mukadzi ndobva avhunduka ndobva adona pasi. Ndiye zi. Umwe mwana uchichwa achosvika paipe ndobva adona pasi. Yati kudona kwanga kuchita vana pasi mukoma KB. Haisi nyaya yekuti vaona mwana uyu akafa mutumbi. Inyaya zvavatoona kare. Pane zvavakaona pamutumbi. Vachibva vaziva. Naye mukoma mwana uyu akabuda pamba asina kupfeka here. Akabuda pamba akapfeka zvakati nezvakati. Ko hembe dzake dziri kupi? Hembe dzake dziri kupi? Hembe asiko onekwa. Ko hembe yakapfeka iyi. Vachizoti pepo mukoma KB. Zvikanzi nomwe mwana hainini kana iri ngozi kana kuti sei haini ndo zvitaureni. Ko takamborererwei kana chizoitwa zvakadai izvi. Ndo mashoko aitaura. Vakambotirera sei kana vakuzotiita zvinhu zvakaita kuti nyaya iyi ibude kuvanhu kuti vana vakutofungira kuti mbuya kana kuti munhu aita zvinhu zvomubereki. Anga kutozikanwa. Ko pari kuti vakambotirererei kana vachiitwa zvinhu izvi. Saka ndiyani vari kutaura. Ndobva angoti pasaiti ndobva anoshedza vamwe mai. Zvikanzi hembe yakapfekwa namai ava nemwana uyu. Ihembe yamai vedu. Hembe yemukati iya chipfeko chomukati checha chakapfekedzwa mwana. Ndichani? Ndichamai vedu. Kuna kuti mbuya ndova nechipfeko chakapfekedzwa muzukuru. Asi mwana uyu anga asisiri kumba kwani? Kwa mbuya. Kureva kuti paakabva kumba akatanga aenda kumba kwa mbuya. Paakazoshayikwa aibva kumba kwa mbuya. Asi hapana iziva. Asi zvakubuditswa nechipfeko. Tikutukana here baba padri. Hatisi. Tikutukana here. Hatisi. Saka ndiite sei? Tindimurani. Inzwa baba padri. Toita sei? Nguva iri kwedzesvo ngatimirirei munhu auya. Mbuya havasi kuwanikwa. Mbuya ndokuzoita kusangana nemunhu vari kuudzwa kunzi mwana wenyu awanikwa. Muzukuru awanikwa. Mbuya ndokuuya vakarova kweza mukoma KB. Mbuya vachiuya vakarova kwezeka. Havana kunanga kubva kwavabva ikoko vakananga kune mwana. Vakatanga vaenda kumba. Ndokunotora hembe dzemwana dzakabheka kapfeka ndoza vakawana dzapanga pakarara munhu. Maiwe mwana wangu. Ikozinozoona mwana akashama uyu. Mupfekedzei. Mwana wangu anofanira kuti aende akachena nehembe dzake. Vadzitora kupi?
sei vakasiya muzukuru achibuda asina hembe dzakakwana? No, atingati ntu vakasiya muzukuru achipambana asina hembe dzakakwana. Mwana akasisiri kwa mbuya. Anga ari kwa baba vake. Ndizvozvo. Ende iwo vakatotaura kuti matora mwana kunoku akazoshaikwa ari ikoko. Ndakakuudza kuti siyai mwana ari kunoku. Kureva kuti vaitoramba kuti iwo vasi kuziva kuti mwana aripi. Nekuti vanoziva kuti mwana akatorwa nani nevabereki vake. Ende mwana achivashaikwa achibva azoonekwa asina kupfeka, akapfeka pendi ragogo asina hembe dzake. Asi gogo ndo vakazobuda vakabata hembe dzemwana vachiripfekedzai muzukuru. Vadzitora kopi kana vanga vasingazivi kune mwana. Hembe dzakauya nagogo ndidzo here dzakashekwa dzakapfeka mwanakomana? Ndo dzakabva nadzo kumba kwa amai vake nababa vake. Ya. Mapurisa pari kuitika zvese izvo vanga vasvika here? Mapurisa asati asvika ka. Mapurisa vakazosvika pane hembe dziri pasaidi. Vanhu vakaramba vakati hapana unobata mutumbi. Mutumbi apa paari apa zvazvepolisi. Ndizvozvo. Dai achiri kufema kana kudziya ndo pamaitakura munhu muchiti muri kumhanya kuchipatara kuti musevhe upenyu hwemwana. Apa pachida kusevha mwana apa mwana atova. Takuda ma-investigations yepolisi kuti mwana akataka sei kushaikwa. Ari kunzi akambowanika kupi, chimwe chezvimwe chaangana zvakashekwa chazowanika kupi. So ndo patamirira. Ndiani ane chekuita nezvikuru wemwana? Vakomana ava inini ndiro pasando. Ndati havaite 3 minutes vasina kusimudzira trouser kana kugadzirisa heti. Ipo paya ndo pane chikoro chavo ipo paya. Ipo paya ukakuona vadaro chiti kana unenge une nyaya yako, ziva kuti gara wataura wega zvadhakwa. Zvakaitika rini zvekushekwa kwemwana izvi? Nasi kana sikakana sinasidzwa idhere chi 11 nasi. Idhere chi 11. Ende mwana achiri mumosharika. Asati avigwa. Aiwa asati avigwa. Pada kuti postmortem pada kuti but zvakutaura manje nokuchema nevamwe ukama. Veukama manje vakudhonzerana. Avachadi kubuditsa nyaya yekuuya kwehembe. Kuti hembe padzamboshaikwa dzazobva nani. Avachadi kuudza mapurisa nyaya iyi. Veukama havana kutaurira mapurisa kuti hembe idzi yes pane munhu akazouya nadzo. Nokuti ndiani? Ndaamai. Saka mapurisa vakangotora mutumbi nehembe dzanga dziri pasaidi vachibvoendesa mutumbi kumochwari. Mutumbi kumochwari. But kuti tiite ma-investigations enyaya iyi panodiwa kutanga kushekwa kwemwana nezvimwe zvakaitika pamwana zvamunofungidzira kuti zvinogona kubatanidza nyaya. But nyaya yehembe iyi vamwe veukama vari kuti ndo pane line yese yekuti tizive kuti chii chakaitika pamwana, but vanenge vakutsika-tsika. Zviratakura nsiku zirawanda tani kuchoka nsiku irasaika mwana kufika parasabundukizi waka mtumbi kana kuti chitanda chake. Zvakatora mazuva akawanda sei pakashekwa mwana kusvika azoonekwa akafa. One day rakashekwa kuti mwana akashekwa zuva rikwe akarara asipo. Mangwana kuseni vachimuka vachimutsvaga ndobva aswera ndobva azomuona manhero kuti one day one night. Baba Isabel, zviri kunzi panogona kunge pakashandiswa nyaya dzemuchadenga dzinenge dzichiitwa kana nagogo. Saka mapurisa pakadaro evidence inozobatwa inozobuda ire nhai Baba Isabel. Nyaya iripo ndeyekuti mukoma KB hatizivi kumapurisa kuti munhu wese anogamuchirwa nyaya dzake chero zvisinei newe. Nokuti nyaya yaitika ende kufa kwemwana uyu kunorwadza vakawanda zvisinei kuti uri hama kana mubereki. Ichokwadi. Zvinogona kuitika here kuti munhu ari kuziva nyaya iyi wongo unokanda tine mamwe anonzi suggestion box andika unokanda zvako kuti nyaya iyi yamuri kutsvaga iyayi tiri kuziva yakadai so kana yakandwa iyoyo mapurisa anotaka kuiita here kana kuti vanomirira chete munhu weukama. Mainzwa here iri kusimudzwa fedha riri kusimudzwa naBozhongora inoti kudini muchidimbu mhuri yeZimbabwe ndikataura nyaya yaamai vanogara kuSanyati vanga vane vanasikana vavo vaviri nemwanakomana 1. Amai ava vakafirwa nemurume, asi amai azvo vakafirwa nemurume pamba pavo panga paine kiti dzakange dzakawanda. Asi musi wakafa baba kiti yasvika kuma5. Musi wakafa baba dzimwe kiti 4 dzakafa zuva rafa baba kukasara kiti 1. Kiti 1 yakasara pamba apa ikiti yechirume. Asi zvainetsa vanhu ndezvekuti izvo amai vepamba apa vaiti kino kiti iyi mamuka seko sinyoro apo sinyoro ndo mutupo wababa vakafa. Zvakaita kuti mwanasikana wavo andishividza chidi Bhozho atimboenda kuSanyati kumusha kweri unoona zvinoitwa nababa. Pandakasvika pamba mhuri yeZimbabwe kuti vanga akateerera ndakati ndichisvika inini tichipinda mumba mwanasikana akateera kati mama munozviziva uyu ndiye murume anonzi Bhozho uya uyu wemuchidzoskanzi ndaziva nyaya unogona kunge waudzwa nyaya yasinyoro chete iwe.
asi apana kuti nguva yakareba sinyoro zvikandizo amene kuti sinyoro vaendepi vari kuzviziva here kuti pano pasvika vaenzi apana kuita nguva ini ndakagara pabhenji padhuze nepadhoro kudhuze nekudhoo nguva diki sinyoro yakabva yamira padhoo pakiti zvikanzi ivo sinyoro vanenge vatorota kuti kwaita sei kwaita vaenzi kiti chibva yapindapo payakapinda yakabva yaenda kunogara padhuze nepagumbo ramai nguva diki kiti yakabva yatsamwa ndobva yabuda ikamira padhoo ikataka kuchema kune vari kurangarira nguva ichitaura imi zvikanzi sinyoro vatotsamwa sinyoro vatsamwa ndezvipi zvamunenge muchichotiitirezvo pandakaona amai nemwana wakudzosera mashoko ndio pandakabuda ndikanogara kumota kunze kwegeti ndagara kumota amai nemwana vana kuwirirana kusvikira vanetsena zvokuti handidi kuti uye pano nokuti iwewe augutsikane nekufarira zvinore baba vako pano asi baba vari kutaurwa ichii kiti yakatozofa yafa kudaro amai vakaenda kuna Sabhuku kunovaudza kuti ndauya kuzokuudzai kuti murume wangu afa Sabhuku akati musatambe neni murume wenyu anofa kangani kwemi zvikanzi hamuziere sinyoro kiti vakaenda paguva vakazoonekwa vakaisa kiti pamusoro peguva ivo vakamuka kuseni vakarara vari paguva vakapfeka pitikoti chete kubva ipapo amai vakazenge vakufamba kuti asenge muna kuri urana nenjere iko zvinozvo mwanasikana uya mukoma KB nemhuri yeZimbabwe uye akaenda neni uya uyu akazoita mwanasikana uyu akanga ari kumurume akasiyiwa akanga nemukadzi akasiya uyu musikana akasina murume uyu akangopiwa mwana wakaita iyeyu akarumwa minyatso yese yakabva ende kiti iri kuisa pamba pake muno muHarare pakazoenda kunobatwa kiti muri yeZimbabwe nyaya yakareba tinosangana nemandi muri kuti mwanasikana uya akakutorai kuenda kusanyati ichokwadi kuti munoona sinyoro akazoita pamuviri ndokubva abatsirwa nemwanai nemwanasikana saka chii chakaitika pamunyatso achisina kana minyatso inorumwa iyeyo inobatwa nemwana kusveta mizamo iyeyo yese haina iri kurumwa nemwana akabviswa kutanga wechi2 anga akutya wechi3 achingomwisa kuti pazamu ndokubva arumwa zvakare mushure mekunobatsirwa izvozvo haana minyatso yese mwana uyu hachatoyamwe ari kutorapwa maronda iye mwana kutopiwa mumwe mukaka asi mwanasikana uyu pese paairumwa pane kiti yatouya ipapo ende kiti dzaigara chichema pamba pake paari kufamba ari kunzi unofanira kuti ugare pasi nenyaya yamai vako asi mai vake manje mai vake vapenyu but mai vake vari kurwara nepfungwa vari kunzi kubatwa kwadichaita kiti iyi nezvichafamba nazvoshedza hama yacho pane kupora kwaunoita iwewe nekurarama upenyu hwakanaka uyezve amai ava vadzoke pamba asi kana vadzoka pamba musavachengetera vaendese kuhama yemu saka kiti yakabatwa chasara kunotora mai kuti vaendese kumba kwavo uyezve kuti mwana uyu waitwa sei asi iko zvino zvasandasangana navo mangwana kana kuti paweekend musi weSunday ndo pandichake ndiri murodi kuenda kugokwe ndo pandichadarika nemusanyati kuti zvapapa saka mwanasikana uyu hachisina minyatso yakarumwa yese nemwana asi mubatsira kuchedzera kuti haasi mwana ikiti musi wemande icho chekusanyati baba Isabel pfapfaidzai chimwe then topinda kamuchitoro nevasagwira vedu veH Solutions icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba nekupfapfaidza nekupfapfaidza ipapo ndiri kutaura nyaya mukoma KB wato rega ningopa zvidimbo zvacho nadzandotaura nyaya pamutare mukoma KB vanhu vari kuchema zvikuru sei vakuru vane mashops mahombe ari nzvimbo yepamutare vari kuchema kuti tine dambudziko rekuti tiri kutevedzera rate yezvemari kubva kuzeki tichiisa kuUS dollar zviri pamutemo kuti dhola rakanzi mari ndo zvatiri kuita asi tiri dambudziko rekuti isusu tapedza kudaro kuvanhu vakafanana nematakshop vakafanana nemavhenda vanhu vakafanana nevanotenderera vacho vanova ndo vari kuita zvinhu zvisiri pamutemo vanotengesa vachishandisa reti iri pamusoro mari yedu haizokwanisi kushanda chikonzero taakuda kunotenga zvinhu tiri kurohwa nevanhu ivavo uyezve makombi vari kushandisa reti iyi kuti dhola i26 asi zvotoita sei ndobva ipapo ndopinda muMbare National Harare muMbare National mukoma KB pane nzvimbo iri kurwadza kupinda unofunga kuti uri kumba here kana kuti uri musango nzvimbo iyi iMbare National munonzi muna Chatima siwechi mukoma KB udarika nepadhore Mbare National Chatima siwechi udarika nepadhore repamusha vana vakutoshaka kuti voita sei unoka rwabereka mwana wako ndo zviri kuitika nyaya enda kupinda panguva ino mukoma KB inyaya yekuti ndichazokupai kuti nyaya yandakataura yemunhu akafira paSowe achizonzi akuenda kunotora ropa rake vanhu vakubva pamapurisa vachiti vakuenda vakaenda ndinayo ndizokuudzai kuti chii chakaitika update iripo muri yeZimbabwe ndine nyaya yebitterness yandambotaura kuti bitterness chii uyezve kana wabatwa nebitterness unofanira kutsamwa kurwadziwa kusvika papi
chii chakaitika nyaya yakaitika ndiye mukadzi ane murume wake aine murume wake ndikuita vana vari kwanza vatatu murume wake akambobatwa nomwe mukadzi ndokubva abhadhariswa mombe murume wake akambobatwa nemukadzi wemunhu ndokubva arohwa akatyorwa chigumwe murume wake akavigirwa mwana wekuti amitisa umwe mwakadzi kunze ndokuvigirwa vana vaviri pamba vekunzi vana vemurume wako dzanyangani 3 dzese dzimurume ari kuita sei ari kubhadhara mukadzi ari pamba tirikutukanere saka ndiite sei vamapati ndimurani ndiriya simudzambada tirove pakadzikadzika ndiriya maikaniwa tirove pakadzikadzika simudzambada pakadzikadzika simudzambada telefoni kawiri reporting to the angel reporting to the angel papa pati ndikadzikadzika pane pananduna nedhimoni nyaya yakazoitika mukoma KB amai vakati ndinofirei kana zviro zvirwara zvigare zvapinda mandiri makwikwi tit for tat takuchenera bhora mberi Caps United versus Dynamos tese tiri kugohwesa iwe wabulala ikoko neniwone kalibula nekukuku amai pevakakotirika nekubudisa gumbo ndobva vabatwa dzi panzvimbo vakabatwa nani vakabatwa nehama dzemurume vari panzvimbo murume ndokutofonera kusvika mukadzi akavharirwa ari muloji asi loji iyi yanga isiri loji yakarejestwa kuitwa zvinhu izvi imba yemunhu yaitokumbirwa kuti vanhu vasasara kuroti pakati mhosva mbiri kusanganisira nemunhu aipa mukadzi wemunhu imba hei zvadaro babapati mukadzi anosheredzera achiti mungapedza nguva kubvunza vanhu padare pano ichokwadi murume uyu handina kutombomuda uyu handina kutombomuda chero dai kwekuuya umwe munhu izvezvi ndaigona kuita bonde naye chandiri kuda chete ndechekuti inini ndine bitterness ndakarwadziwa ndinotokunzwa kuti dzimwe dzenguva ndikasangana nomwe murume ndikaita bonde naye ndinenge ndatosununguka ndo zvandiri kufungidzira kuti inini ndo zvinogona kupedza bitterness iri pandiri chete sei mudzimai uyu akataura kuti murume wangu handina kumbobvira nambomuda ayo kwadzi munhu akabatwa naye ari kuti munhu kubatwa zvangu but handambomuda munhu ndiri kusama kuda kubvisa bitterness iri pandiri ndoda kungorivenja zvacho zviri kuitwa nemurume kuti ndikazviita inini handikwanisa kuzorora here hei so mandibata zvenyu but ndisati ndapedza kuita zvandaita izvi ndaitonzwa ndiri munhu atosununguka saka toda chiricho uriwo mushonga uri kuno kurapa bitterness iri pandiri murume wangu arikuita zvichipfambi murume wangu arikuita zvichipfambi achibuda mumba saka ndikagona kuti hondo inopedzwa nehondo nimo ndikachiita izvi ndogona kusununguka ndozvandafunga chete haisi hona kurambwa kana kusarambwa ndafunga kuti izvi ndogona kupedza bitterness pandiri ndizvo here madzimai ari kubvunza izvi right mudzimai ataura mashoko aya pamberi pemurume wake pamberi pechikomba nehama vakati kudini zvikanzi nedare kunyangwe mashoko aripopo murume iweyo une mhosva uyo waita naizvo mukadzi wemunhu unofanira kuti ubhadhara zvikanzi nemukadzi uyu inini kana kumusha kwangu chaikune hama dzangu ndakadzudza matemburi kuti anodziziva ndikachati aende kunopfugama kana kuhama dzangu kuti ndibatsire murume uyu abvise mari iyi nenyaya yekuti murume uyu ndakatomisa pakona ntini zvinobvisa bitterness mudzimai ari kutodaka kutobatsira chikomba izvi asi handina kuchida asi ndiri kuchida chipinza mutsaona ndinakachisa mukona ndinoda kusema kubvisa bitterness iri pandiri so mubvunzo wangu kuti mukoma KB watambura wanetseka zvinhu zvarwadza kuti wabvisa bitterness pandiri unofanira kuti uite sei kana waita bitterness chikomba chakanzi chibhadhare chii kumuridzi wemudzimai saka ndinofanira kubvisa mombe nyaya ndeyekupi wedza eti kana murume wako akakukanganisira ukabata murume wako kuti ane magirlfriends ari kuita kusanganisira ka nevana vanenge aita kakunze ikoko vese vachunzwa pamba iwewe semudzimai unoitawo here tit for tat unodzosera here bitterness yacho unoendawo here kunotsvaga chikomba iye murume wemudzimai uyu mushure mekunge ka amubata ane chikomba mudzimai achitika ibitterness yapaka kuti ndidaro ari kuti dikudini murume mukoma KB ari kubvunzwa nevanhu kuti moita seka murume ari tonyara atoshiya zvekutaura kuti arabe mukadzi nokuti iye ndiani mabasa asungudza zvese izvi murume pakaita mabororo ake
mudzimai akamukumbira ruregerero ere ende mudzimai akamuregerera ere aitoita hasha dzimwe dzinguva dzekurwisa mukadzi zvisi zvaishandisa ihasha asi mukadzi aira mari pai ari pamba haana kumboenda mukadzi akangozoti inini ndega ndimbozviitawo asi zuva razviita achibva abatwa ende ari mudare haasi kuramba ari kuti ichokwadi kuti inini ndakaita chokupombwe asi ndaida kudzorera zvaita murume wangu ende murume uyu ndakatomwisa mukona kuti ndisvike pakuita bonde naye asi nyaya netsecheni ndeyekuti ndabatwa ende kana mati abhadhare murume ndichaenda kuhama dzangu kunotsvaga zvekumubatsira kubhadhira chikonzero isi mhosva yake donza ndini nokuti ndiri kutsiva zvinoitwa nemurume wangu kundiramba kana kusandiramba ndimi asi ndagara ndiri mudambudziko honai maronda honai kurohwa idambudziko vamwe vana vatu avazive pano ava vana vakabva kunze mombe dzadziri mudanga umu dzakabuda dzikanobhadhira mhosva murume wangu honai hana chimwe chigumwe akashikorwatirwa mukadzi wemunhu ndini ndakakugara ndiri kuchema nangoti regai ndimbopoyawo asi nguva yandiyo ndabonera mwe murume ndopandironzwa bichanesi ichidzikira right ya pakaipa amene kuti munoti kudini baba Isabel hanzi mudzimai uyo agara ari pfambi agara achimhanya agara achipoya ari kuda kungohwanda nezvakaitwa nemurume wake inini mubvunzo wangu unoti unokonzereswa kuita chiviri nekuda kwechivi chimwe munhu kuti inini ndaroya saka iwe unofanira kuroya unoti ndaroya nenye kuti takaroorana Isabel beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down beyond deep down emaniwo varoya vana pilo mumba iwe sudzura itinzwe mukoma kebhi ndiri kukumbira we ani message iri kutaura pamusoro pebhitanesi yatumirwa nemuranakadzi anoti ye sivusisiwe masvivi mai Kimberley paSouthlands kwanzi kikiki sando kuna mai avo munozvinyanyawo ukaona murume aita chifambi gara kana zvakunetsa enda kumba kwenyu murume akaita chifambi vakadzi takafambira kuzobara nekuchengetwa saka kana uchiwana zvese izvozvo gara please murume wako hana kumbokuudza kuti ndaguma neiwewe chete madam vakadzi muchipiwa zvinhu zvenyu mugara zvenyu makanyarara mashoko ari kubva kune mumwe mudzimai uyo zvaakaita zvebhitanesi zvekudaka kurivenja pakupedzesera kwanzi tikafamba murume akashama nemukadzi akashama uchaona kuti mukadzi zvinonyadzisa kudarika murume ameno dusarevei ya pakaipa icho kwade muri yaZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matimba nawese nyika ino ndinosati munenge makabada chimuti mukati mekumhanya nacho chikonzero ndimi varudzi vacho ndimi vagondi vebasa muri yaZimbabwe ndataura nyaya yekuti izvo nyaya yakaitika yekuti izvo munhu akafira pasowe achinzi atakurwa but hama dzemunhu dzakutaura dzinoti izvo vari mukati mekutakura munhu vakaisa pasowe vakamunzwa usiku achishivedzera kuti hei ndomanamatira munoita panori kana zviri zvo mwana ave uye usiku vakazonzwa munhu uyu haakukuma kunge mombe vakazotora munhu mushure mekuti izvo munhu akanga ari pambapa anove baba wemunhu uyu pakunamata pachechi iyi anonzi akafonera hama nevazukuru vanga vari kunze achivaudza kuti izvo yei muri kuzviziva here kuti munhu auya panapa uyeyu mwana wedu afa asi vanhu vari pasuo vakanga vauya nemunhu ipapo vasingazvizivi munhu akaudzwa mashoko aya akabva afonera madzimai akanga auya pasuo achivabvunza kuti ichokwadi kuti munhu ashaika zvikanzi hatisi kuzviziva uye zvese matakakufonirwa muri ikoko isi tine munhu panapa tisingazvizive ndizvozvo chaizvo zvadaro muri yeZimbabwe mutumbi wakadzira kutotakurwa waakuda kuendeswa kune chimwe chipatara chihombe chiri muHarare ndokubva atorwa nekombi ndokutakura munhu yakananga kuchipatara yatakura kudaro baba vemunhu vakavasipo ipapo asi pane mushoko wakataura kunzi izvo nevehukama madi maendesa munhu kupolisi chikonzero afira pasowe asi munhu akanga aripo ipapo akadavira shoko rekuti ndataura nababa venyu vataura kuti mashoko ngaendeswe kuchipatara munoti afira mumugwagwa chikonzero tiri kuzama kukosa kuti makosti asawanda saka handi kuchipatara nemunhu oyo ndi baba vari kutaura vasvika kuchipatara kudaro mumota umu akazoonekwa muine saga vaakubuditsa saga iri saka rakabva rabuda kiti mukati kiti yakanzi nemadzimai akanga ariko vakamboiwera kuchechi kiti chibva yadururirwa pasi ndokubuda nepasi pekombi ndobva yapanya pachipatara ikaenda kwayakaenda zvikanzi kochiiko icho zvikanzi kiti iyi
iyi yanga chichinetsa kusowa uku taita kuti panapa timboirasirawo kuno nokuti yanetsa. Amai kubva nekiti kusowe kuenda nayo kuchipatara. Yes zvadaro tikanditora hembe dzemunhu uyu dzimwe dzakakapfeka mudzise mukati umu ndoma dzinofana kuti dzipinde. Murume anonzi ane bhachi nedzimwe dzakabhika kapfeka asi pakadzura hembe dzikasiwa musaga umu. Asi vanotaura vachiti mashoko ekuti pamufi akazoonekwa kuti iwo nzira yaanoshandisa inayo pakugara yakanga ine nyora inoratidza kuti imenyu. Haiswa mumochari munhu uyu akazotakurwa mhuri yeZimbabwe ndokuendeswa kumusha. Asvika kumusha kudaro munhu achibva adzi izvo baba veshedzera kuti ndiwari kumiramira pano asi vachimiramira kudaro pakataka kuitika zvinhu zvakawanda zvokuti parufu apa pakasvika gava kaenda kuti bere rikamhanya richichema richienda nekugwagwa kakavigwa munhu. Masaramusi zvapedza kudaro mhuri yeZimbabwe pane munhu akazobudirwa pamba apa abudirwa uri mukati mekwira chindiso ngatifambe tiende kuprofita vapita kuti vaende kuprofita kudaro zvikanzi izvo pane zvandiri kuona zvakaitika pahama dzenyu pakugara kwenyu apa pane munhu akabva abudirwa achiti yemuzukuru abudirwa nemhepo yemunhu akafa but mhepo yepa yakabuda yakabva yati kune vamwe baba iwewe ndiri kuona wakapiwa mari panzvimbo yakaenda neni pasowe mari inokuona kuti $300 tikatarisa muhomwe mako mari iyoyo itoripo ndeye pa2020 patori nehwani inoropa zvikanzi batai munhu varume tarisai muhomwe mari ichibveuni. Munhu akabudirwa nemhepo yemufi ndiani? Muzukuru mwana wemukwasha. Mhepo yachitaura kuti izvo ndati ndikabudira kuhama dzenu zvinonetsa regai ndibudire kumuzukuru. Mari payakaonekwa ichibva yatorwa ichibva yapiwa munhu akabudirwa nemhepo munhu akatorerwa mari iyi ndokuenda kumapurisa ndokunoripota ndareidwa ndatorerwa mari yangu polisi yaka yachimhanya ichida kunobata vanhu ndokubva yasakaniswa nemhepo zvikanzi musasuke vanhu vese vari pano atora mari ndini mari nderopa rangu mari ndekufa kwangu ndoichashanda pachafambirwa nyaya dzangu dzese dzekufa kwangu dzese mhepo pasukazo mapurisa achibvanze kana pane anoti iye anokwanisa kutora mari iyi torai. Mapurisa akati aiwa atiite izvozvo kweni mawauzoripota wemi maisafanira kuripota nyaya yake maifanira kuripota nyaya yekuti munhu kwakafira munhu. Ndokubva ipapo ndokubva vaenda kwamambo zvikanzifambira nyaya dzachona ndokudzoka mukati meguta reHarare ndokuenda pane kamba iripo kamba ikavaudza kuti izvo dzokai mangwana tigona kuti zvobuda kuita sei apa vangataura shoko rokuti mhepo iri kushevedzera kuti ndoda kuenda pasowe paya ndoda kunotora ropa rangu. Nezuro Zimbabwe handina kuzoona update vanhu vake vari mukati mekufamba vakanobvumirwa pamapurisa kuti endai zvenyu kana vechivhitivhiti yatinoshevedzera kuti ZTV yanga iripo makamera akabatwa. Baba Isabel dzimwe nguva vanhu vanofunga kuti nyaya dzamunopfapfaidza dzamunotsudzura dzinenge dziri dzenhema. Right rega ndikuzivise mhuri yeZimbabwe hatitauri zvisiko uyezve imi ndinototaura zvisiko nokuti nguva yamunotibho zvari kunyeba ndimi munenge muchinyeba nemhaka yei ndikataura nyaya yekugweri kwandakaenda iwe uri kuHarare unoti sei kunyeba usingakwisire. Ichongoteerera pachimuti teerera pachimuti ndo pane vese anogona kutaura kuti bhosho ari kunyeba munhu wane anoti paari kutaura ndopandoshandira handina kuzviona iwe ukataura nyaya yekubhika kuti hauiziva iwe uri kuchorocho hazviite izvi. aiwa bvunza inini Bvunza bhosho bvunza chimuti yeshura mukoma KB vakasova papolisi ndobva vaenda paya vaenda pakereke vakatoona paine musangano vakaungana kereke iripo ndopatakasika mapurisa anga aripo here no vakaenda handina kuzovabvunza mamune mupurisa here but inzwai vakaenda ndopakasvika chivhitivhiti right chivhitivhiti changa chiripo kuti vazobuda vanhu live zvichibuda ipapo ndobva vasvika paya vasvika paya ukama vachibva vaona vanhu vatori pamusangano munhu akabudirwa hana kumira basa rake muzukuru uya zvikanzi tiri kukumbirawo vakuru vekereke ndiyo ropa redu vatiri kuda pano amai zvikanzi nevakanga varipo tine urombo vakuru vekereke panapa havapo vakuru vekereke havapo zvikanzi wow zvikanzi alright zvikanzi nemunhu anga akabudirwa uyu anozvizivawe pane umwe anga aripo anonzi anorwara ane chimwe chirwere chanorepo zvikanzi anga aripo uyu ndiye anoziva nyaya yekuti mutumbi wangu wakatakurwa uri mukati mekuenda mukati mechipatara kuti uendeswe kumochari pakafoniwa newe ukama vachiti mafonera mapurisa kuti mutumbi wafira pachechi zvikanzi uyu ndiye akadavira kuti baba vemwana vati izvo endai nemutumbi kumochari kuti tiitire kuti makosti asazotiwandira saka uyu anoziva nyaya izoyo munhu aitaurwa anga ari pachechi uyu akabvadhisa peiba achibvatisa vakuda kunobuda paya vakazofona vakuru vechechi zvikanzi aiwa
ngavamire tiri kusvika manje ndofasangana muroti vachibva vataura vakuru vekereke vachibva vabvunzwa zvikanzi izvo vachibva vabvunza zvikanzi imi mamuonere kuti hama yenyu inenge ngozi muri kutendawo here nekubhilivha zviri kutaura munhu wekuti ndizvo mhepo ichibva yabvunza mukuru wekereke kuti imimi munhu akafira pasowe renyu pamutemo wenyika munoita sei mhepo iri kubvunza zvikanzi kudii zvikanzi zvikanzi isusu tinotevedzera zvinenge zvichida zvinenge zvataurwa nababa vemunhu zvikanzi baba vemunhu anga aripo here zvikanzi anga asipo asi kana zvanenge ataura ndozvatinotevedzera saka izvezvi vakazosiyira nyaya ipapo vasiya nyaya ipapo nhasi veukama vaya vadzoka zvakare muHarare kutaura kuno kwatiri kuenda vaenda pamwe panotiwa nezvematare echivanhu vachiri kuenderera mberi nenyaya ishi saka ropa remushakabvu harina kutorwa aiwa hapana kutorwa because pakanzi izvo ropa rangu riri muzviimba zviripo zvitendetete zviripo ndo mariri asi havana kutora vane kwavazoenda manje nhasi uno ndiri mukati mekutaura nefamily iyi yatopinda muHarare kubva kuchiweshe ine kwayatoenda kune imwe zita revamugodobori vanoita zvekushandira so tamira kuti nzwa kuti zvakamira sei hei ndio update yebluweyo yes chiweshe pamwe chiri neepwethe kusvika muHarare